Pamusoro pamusoro ndauya nenyaya yakamhangarwa naTiti Kadzi Mayera achimhangarira Lucy Mayera iri nhau yekusanzwanana panhau yepamusha. Tsitsi ari kuti Lucy ari kundidzinga pamba pevabereki. Ndichakumbira Tsitsi simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Tsitsi Mayera ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndakumbirawo Lucy Mayera simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Lucy Mayera ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Totenda chiise ruoko pasi. Chiise ruoko pasi. Ndakumbirawo Tsitsi uzivisewo dare muchidimu izwi rakasimukira tichasakisa kuti umhangarire Lucy Mayera. Chokutanga ndinoti ndavakumbira inonguva yamatora kuti mumbotindiro mazvo panditautaura basa ranhasi. Nyaya yangu yakamira yakadai. Baba vangu ndorudangwe mumba mana Tete Lucy vanotwa Charles Mayera vakati sei makore akati wandei kare vakachainzi grade 6. Saka nekukura nekugara kwataiita taingozwa kuti baba vedu vangu inini vakabvawo musha pekugara nababa vavo vachiri vapei nambuya vangu ndomusha. Vaigogara vachingotaura kuti Charles apa ndopamba pako nemhuri yako sezvo baba vangu vakanga vasina chavakakwanisa kuzvikwanisira mukati muupenyu hwavo zvavo zvinobatika. Nekufamba kwemakore baba vangu vakazoshaya ndakakona ndichitoona ambuya nasekuru nabamwe mwina wababa vangu Richard Mayera vatori munzira izvi zvakakosha kakuru nehanzvadzi dzangu. Tichienda takadaro vabereki mbuya vozoshayawo mai vangu ndovakasara vachigara pamusha baba vangu vashaya. Mai vangu ndobva vazoitawo zvavo pamberi pavabuda mumusha vavasara. Bamudiki vangu veglast born mumba baba Edmund ndovaichengeta pamusha. Saka mainini namainini vangu vaiguma zvakare kumunda. Vazoshayiwawo amba pazvimbotorangwa pasina aipagare pachengeta. Tete Joshua ndovaimirira vachiuya vachiona kuti pamusha pakadii. Zvizvinhu zvakanaka chaizvo handivashore ipapo. Zvavaita zvavo zvakanaka uye vakaisa kuti jurawo pamba kuti pamba pachengetedzeke. Aiwa ipapo ndovatenda vatete vaMwari kuti munhu haazoshati zvese. Nekufamba kwenguva ini ndakazodzoka mumusha ndakushandawo. Ndikada sezvo ndakushanda kudai rege ndichinogadzisawo pamba ndichiona kuti ini nehanzvadzi dzangu tingachirarama sei. Saka vatete zvino vanomashoko avanogara vachingotaura kubva kare. Ndinongotungirwa vabereki vakafa. Baba vako vanga rirombi, mai vako vaiva rombi, hapana chavaiva nacho panopamba pababa vangu. Murume vanogara vachingotaura mumusha medu kuti vabereki vedu vaiva marombi. Zvizvo zvinondibata semwana kubva kuna vatete kuti havambodiwa kudaro nokuti munhu wacho unotaurira hanzvadzi yavo dangwe nemumba mavo. Saka ndinoda kuti imba yakanga iripo yataigarawo isusu old house yakasiwa nasekuru ndaida kuirenovheta inini kuti ndichiona kuti ndinofamba sei pamusha. Ndakatanga neipapo ndikaonawo zvimari zvishoma shoma ndichiitawo zvimwe nezvimwe. Vatete vakandidzivisa vakati aurenovhete imba yababa vangu anobva baba vangu pano ndinorenovheta ndega. Ndikadai pakanaka ndobva ndangoita sendakorera zvidhori zvava zvepasaiti ndangovowedzeredzawo kana sezviforums zviri ipapo. Tete vedu vakaenda kumusha vaishungurudza vanhu vacho vaigara kuti imomo muzvimba zvandakaisa ndipei mari yerent. Uku kumain house kwacho vakatora vakati ndekwangu ndakaigadzirisa imba iyo. Vakati tete ndinoda kurenovheta pamba ndini kuita kuti ndione kuti tinokurawo sei nhanzvadzi dzangu. Ndokuti ndakati enderana vako kufoundation mukaiwo vakamagama. Ngatinzwe kuna tete. Tete taurai tinzwe kuti zvari kutaurwa nemuzukuru wenyu zvakamira sei. Ini ndakasiya pamusha apa
vakomana vese hapana akazogara pamushapa tichidaidzwa nasabhomurapi kuti upamba pakuita sango sei mwaira kuti niti ndirongoonekwa kumusha ndichienda kwamunawiri mashops apapo vakafa hapana akamira zvekunoku vakaiswa estate yababa tindakapiwa zvese tindotomira ndine matsamba acho nekuti ndiri kumirira musha yababa idzi nezviri kuharare zvese zviri muoko mako saka ndinoshama kuti simba racho ari kuriwana kupi ndakamutaurira ndikati ini tikuchengeta pano ndindobhadhara mari yemusha uyu kwamurapi ini ndikati unzai mari haunzi mari vamwe vakomana vese vakati tida kuvaka zvepipapa pakaite sango rapakati itai kuti uvake pamushapa edwini murapi itai kuti vazukuru vake vavake pamusha zvikuita vamwe it was a very good idea saka ndikava ndati vakomana vada kuvaka hwemu vake vazukuru vababa musha uri kupi nai tete musha uri pano pachigugudza panapa opposite chimbindi apa topane panapa kwamunauri kune mashops pane zidombo iro bati ati pazidombo iro pazidombo iro opposite chimbindi saka panga patoshata saka tikutogadzirisa ipapo ndovadamupa ndikati iwewe chivaka marumzi ako apa saka tete mimi ndimi baba vemhuri ika imi ndini muzukuru wenyu akuda pokugara kao ichipaika muzukuru pekugara ndakamupa pekugara akavaka makamupa kupi pamba ipapo tikati iwe chivaka pasaidi pachimbinda paiti madhoroti pinki tikati chivaka uchienda mberi kusvika kugotuku abva avaka abva apedza zvakanaka naive tsitsi hanzi ndakakupa pekugara zvakaitika pazvezvokudai tete vakanditi chivaka apa iwewe handiti ndikati ko herina mukaisa vana vedzimwe dzimba vachavaka kupi nokuti sisi tiri vatatu mbamedu tsitsi iwe watirusa ri kundidzinga pamba ichokwadi vanonga vachaka muromo kuti pano ndibaba aiwa ngatifambei padiki nepadiki yewa manhara wati rusi ari kundidzinga pamba ichokwadi rusi ndobva ati ndakamupa pekuvaka tete vakazotondipa pekuvaka mushure mekunge vatoona kuti ndakavataura kuti ndida kuripota nyaya yacho kuti ndine mukutidzinga pekugara nehanzvadzi dzangu saka pekugara apa wapapiwa here iwe pawanga uchichemera vakandipa poshini yekuvaka asi kuti tiestablishe pamba pacho indiri ini ndakazviviririra havasi kuda mupfungwa mako iwo mamuchiti kudini mupfungwa mangu inini she wangu makamuti kuti inini ndini tsitsi vakandipa hwangu yekugara ndinotema ndine hanzvadzi dzangu havadi kuonekwa pamba pacho hanzi ava vake pano iwo ndatokupa pekugara zvitori nani hanzvadzi dzako hapana saka iwo wakurwira hanzvadzi hongu nokuti vana vamai vangu nababa vangu tese vakura sei anonditedzera wacho ari notinine 44 years around 40 mumwe wacho ane 38 years pari zvino vari kugara kupa vari kusouth africa vanoda kuuya kuzovaka bhana tete manje tsitsi nyaya yako yose iri kuchinjayo kwete mama matauro waita pekutanga nzodzi yangu wati tete vari kundiramudza pekuvaka wakatombotaura kuti pandakamboisa zvinhu zvangu tete wachiuya achishupa vanhu vacho handiti asi panapa tete zvabuda kuti tete vakakupa pekuvaka handiti kuna kuti nyaya yangu wamhanharaudaro uchiti ndikurambidzwa kuvaka pamusha papo paona tete haisisina simba nokuti hauna kurambidzwa zvabuda kuti tete vakakupa pekuita se vakakupa pekuvaka mama ndinokumbirawo kuti dema ndinzwisa ndichani pamashoko andinotaura chaita kuti ndive kuzoripota nyaya iyi ekoti ndiende kwaishe kunoripota inhau yekuti ndakapiwa pekuvaka hongu handisi kuramba ndakamirira inini tsitsi nekuti mushure macho ndakanga ndanesana natete ndichiti ndakwenda kunoripota nyaya yangu kudara pakakura zvakadii panapa pakakura pekuti ini ndinokwanisa kuvaka hanzvadzi yangu anovaka mumwe wacho anovaka zvipindurire wega iwe ini ndokwanisa kuvaka hongu pavakandipa pacho hongu pakani ndinokwanisa kuzvivakira tete
vamwe vazukuru venyu vavira muchavapa kupiko iye mumazukuru vacho vakatiza mumwe wacho akanga atengesa pamusha kune mwana wakachirodza ndatonzwa kuti pamusha pakugara mwana wachirodza atengeserwa kaona kubvunza ndikati naiwe mukai kuri kutengeserei kumusha wakuda kugara zvikanzi mukadzi anga arwara ndiye wacho akatiza rusouth africa yamusouth africa ndikati mukoma wacho ari kutaura kuti handichauye ikoko ndatenga musha wangu south africa iye mukoma wacho ini vandada chekuti pano zvikanzi ndakatenga musha ndakatonzwa kutaura da inao achimududza zvikanzi akati ndakatenga musha uyu akutsvagirwa vacho akatengesa musha saka ndakati uya hako ugondipa mari yangu yandakadzinga munhu ndatora messenger of court azitora messenger of court ndidzinge Gloria akatovaka ndobva azomudzinga tikachinipa mari yangu yandakadzinga zvakutora kusiyani zvakutora wanda kuti unza mari yangu haadi kuya saka ndikamudzinga papi hapana wandakadzinga ini ndakaitwa baba saka I commanded everybody tsitsi zvazvotaurawa izvo hanzvadzi yako yakatengesa musha ichokwadirechi nyaya ihongu ndakaiteerera ndakamboinzwa chakaitika panjo ndakazotaura naGloria zvakanaka mukadzi wamambawati zvakanaka mabvuma kuti hungu munozviziva ndozvabvunzwa kuona kwangu lusa ari kumira achiedza kuchengetedza musha wenyu amen nyaya yalusa ndautanga kusangana nayo nhasi kake chii kusangana nayo chemberi ndo vakapiwa simba rekuita executor wemaproperties ababa vavo zvoreva kuti ndo baba venyu vamurifanira kutarisa kuti vakugoverei nhaka iyi yakasiyiwa nasekuru venyu mese muchikwandirana iwewe chinhu chakanaka chavatanga kuita ndechekuti vakupa vakunongedzera kuti vaka apa dai vasina kuita izvozvo dai vabvunza kuti kunhaitete mwana wenyu muda kuti agare kupiko mupei mwana pekugara vakomana vaviri veSouth Africa varikutaura dai vari kuratidza kuti havasi kuziva nezvavo dai vati tsvagai vana mupe vana pekugara asi varikutaura kuti mumwe wacho akanga atotengesa mamusha pacho paanoda kuzogara ndokubva ndatozoita basa rekuti nditore message of court kuti ndibvise munhu waakanga atengesa zvoreva kuti vari kuchengetedza musha ka handizvo chandiri kukumbira ndechekuti nzwisisai chigaro chakapiwa tete venyu nehurumende chigaro executor vakachipiwa namaster of high court pano neapo vanobatsirana namambo sezvamaita pano kana pachinge paita gakava rekuno kuruzevha kuno kucommunal land munouya tobatsirana kana paine pavanenge vasirira muchiona kuti apa vanenge vatoomesera touya tokurukura kuti aiwa tete sunungurai apa ipai vana pekugara handione kuti tete ava vanonyima vakomana ava pekugara zvikagara vasichitaura navo zvakanaka handione zvichiitika pamusoro yemambo mashoko amutora akanaka chose handiswi zviranga kuti ndizosvika pakutatira ndakadai ndinoona tete vangu ndinovarespekta zvisinaiti asi ndakatoshayiwa kuti ndoenda kupikwa nokwanisa kubatsirwa kuti tinge tichinzwisisana handikwanisi kumesedzana natete pazvaitika pamusaka pekuti hatisi kutonzwisana nachose asi chinhu chekutanga ndechekuti iwe wapiwa pekugara handiti iwe wapiwa pekuvakira wakapapiwa rini pano vakandipa last year 2024 last year handakuzokwanisa ndafambei tese ndatokapiwa rini wakapiwa last year 2024 ndobva waitei ndakambonera kuvaka nekuti mashoko avo avaitaura tete kuti mangwana ndokunagomuka ndakazvipasa zvimba izvi tona zvipasa zvimba izvi vaigara vachimbotaura mashoko ingozvipasa zvimba zvacho saka ndakaona kuti ndikatanga kuvaka ivo vachigara vachimbotaura kuti tumba twacho turipo vaona kutopasa hapana zvazvinoita ndenigombira ndingoona batika tarisai zvinotaura mutemo muzukuru uri kunzwa uri panapa uri muzukuru kero kana tete vakanga vapa muzukuru mumwe pekugara sezvizvika ngapaite chinyorwa chiri kunyorwa pasi because tete ndeexecutor ka mhuri yenyu yakakura handiti poita chinyorwa chinonyorwa pasi kuti uyu ndamupa nzvimbo iyi yakakura zvakadai handiti
vamwe mese muripo mowirirana monyorerana pasi. Izvozvo zvinobva zvaita kuti ivo uite simba rekuvakazve. Pavanenge vakupa mukanyorerana pasi semhuri vanokozouya vachipapaza sei? Kana vazouya vachipapaza yamhosva yatocriminal. Because chauri kutya iwo ndikucheva kuti uri kutyei kana uchinge wapiwa. Kana wapiwa akavakapaza yacriminal kai. Havana mvumo yekuuya kuzopaza musha wavabereki vacho. Vakanzi executor asi havana mvumo yekupaza. Vakapaza musha iwoyo mune tendero yakakwana yekunomhangara kumapurisa, mapurisa vachiita tsvagurudzo vachitsuurwa kunzi izvi zvamaita hazvina kunaka. Sezvandiri kuita panapa ini kuti tete onai kuti mwana wose awana pekugara panomugutsa. Zvaita zvakanaka kuti ndipakaitwa executor baba muripo. Sorry mama, ndinokubvunza. Hongu ndingaite semusiku ndikunzwisa mashoko anokureva. Ini hangu ndakazvimirira vatete vakandipa pekugara. Mushure mekunge ndataura mashoko. Asi chikuru kunyanya kundirwadza apa ndechekuti ndinewo hanzvadzi. Titi une problem. Alright, hanzvadzi. Dambudziko nokuti uri kunyatotsanangurwa zviripo. Atete vatsanangura zvatanzwisisa tikabata isusu atinogara tauya pamusha pei. Vatsanangura zvinhu zviripo zvinonzwisika. Havana kuti handisi kuvapa kugara. Vari kuti huya undipe mari yangu yandakabvisisa message of God. Handiti ngauyika ozonyimwa natete. Mambo vataura kuti kana zvazoramba vanyimwa modzoka. Hazvo zvataura mambo. Kunzwisisa kwako ngakuve kurovhuna. Hanzvadzi dzidzi wamhangana nyaya uchiti tete vari kundinyima pekuvaka. Handiti dai rakazvona wakapapiwa enda wakatopapiwa gore rakapera. Handiti tete nemuromo wavo wabva vataura kuti ndakamupa, wabva vataura nyaya dzehanzvadzi dzako mbiri dzekusouth Africa. Tete vakaita chinhu chakanaka kutodzinga munhu akanga akaiswa papi ipapo vakashandisa mari dzavo. Nhadza vari kungoti ngadzidzoke mari dzangu idzodzo. Nemuromo wavo pamberi pamambo vari kutaura kuti kana vakanzi vauya akanzosira mari yangu igogara ndinovaita sei ndinovapa. Mambo wabva vataura kuti kana paine chanetsa ndiripo pakukuyananisai natete venyu kuti zvinhu zvifambe zvakaita sei zvifambe zvakanaka. Uti udii nazvo ndikononge nyaya yatopera. Sorry, ndapateerera. Shona ishakasimbeni ndinopfekuzisa panayo mashoko amataura ndakanzwisisa. Uri kuvaka rini iwo? Ndikufanira kutotanga kuti vakabvisiya. Bisiye gore ratopera? Ndakambomira kuti uyozozivisa dare gore rapera kuvaka kusvika papi iwo. Undiudze kuti pane zviri kukunetsa here kuvaka panhipapo. Hanzvadzi dzako dzacho dzekusouth Africa vaudze kuti zvanzi namambo uyai mugare pasi natete mudzorere tete mari yavo yavakabhadhara pamessage of court achibvisa munhu wamakatengesera. Mapa tete mari yavo, tete mukupai pokugara. Ngavauye vaite izvozvo vapiwe pokugara pavo. Vakaregera kuita zvandiri kukuudzai izvi, musazouya makuchema kuti mambo panhu pai hapasisipo. Ndati ngavauye vaite zvakareva, vati vape tete mari yavo, vonongedzerwa pavo kuti apa ndipo penyu pamuri kugara vakai. Iwewo wacho ndati uyawo vake panhu ipapo. Kana waregera kupa vaka usazouya uchichema kuna mambo kuti panhu pai hapana kuvakwa, maminitsi ari kunyorwa. Kana wadzoka panapa tinotarisa mubhuku imomo kuti takawirirana zvekuti kana usina kuzviita usauye uchichema kuna mambo. Mazvita. mari yavo yacho imari totindizive. Munozokurukura asi nongoti muupenyu izotenda iteta vakachengetedza nhaka yapaboyi. Davangwara mwanhu vakasiya akatengeserwa vakagarapo nhasi odai pasina munhu watutaura nezvavo. Davangwara mwanhu dai vakapedza ukatengesa pese allocation. Sezotenda itete vanomwa vakanaka vanokudai. The message of course icho walipozvizoita madheri zveparodi ndizvo katizvo ndozvo zvakasiyana zviri parodi chizibhabviswa gorodi yachirodza zvinhu zvaakabviswa akabviswa pai pamwese pomunisa mukoti zvange zvakaiswa kunze kwegedhi zvamesine kuti zvakamaziva apatisina maita basa vatete ramba vakachengeta mhuri vana vanorasika zitete danorino vanoramba vachibatsirwa chinoita ndechekuti mutemo wacho havauzivi vanofunga kuti vakaenda kumhiri vakuti zvangu zvanaka zvekumushandisisinei nazvo otherwise zimba iyoyo yakatotengeswa munhu achiti regai ndiende kusouth africa achikanganwa kuti kunyange shiri chaiyo ikabuda ikanobhururuka ikaenda mudenga uka denga rakakura chaizvo asi inodzoka kudendere
ngatirege kukundwa neshiri inoziva kuti ndine dendere. Vana varambai muchivadzidzisa pashoma nepashoma muchimbovagovera uyu pake muzukuru. Ndati kana paine chaitwa ngazvinyorwe pasi nekuti nerimwe nguva Master of High Court achabvunza zvinyorwa izvozvo. Ivo zvinzwisise kuti basa ravo rakamira sei. Zvamuri kuita zvese ngazvinyorwe pasi nekuti zvamuri kuita inhaka yamuri kugovana kai. Nhaka iyi yakatanga kugovewa naMaster of High Court uko ndiko yakatanga anditi. Saka zvese zvamuri kuita ngazvinyorwe pasi. Kutoita bhuku chairo ramunogara naro pasi richipota richinyorwa maminitsi nekuti yatakutaura yanhaka iyi varidzi venhaka yese iyi havasisi ava ndo vamapatakiwe nhaka yenyu vave kuigovera. Mazvita Tinda